Pamusoro mama, pamusoro vedada. Ndauya nenyaya yakamhangara natapiwa mabhutsu anobva kwachidavainzi achimhangarira Fosius Mandaza anobva muvhileji yeManyakudya village. Ari kuclaima roller damage pamwana Olinda mabhutsu. Ndo nhau yandauya nayo mudai. Kaipindayo Tichakumbirawo mumhan'ari. Tichapiwa mabhutsu, simudze ruoko rwerudyi wotedzera zvandakutaura mashure. Ndokumbira ruoko rwerudyi rusumuke, simudze ruoko rwerudyi motedzera zvandakutaura. Asi pana anokwanisa kumira pasi. takamhangara nyaya ndiani? Panapa ndakapiwa zita, tapiwa mabhutsu. Akamhangara nditapiwa mabhutsu. Asi kuti tizvisa zita iyo akanga anyoresa munhu wacho anga asingawanike panzvimbo. Saka tatakumbira iye. Tapiwa mabhutsu naOlinda, mabhutsu chii nechii? Baba nemwana. Saka wamuda kuti amire apa ndiana? Charles mabhutsu. Saka Charles mabhutsu naOlinda chii nechii? Sechino muzukuru. Zvinozoshanda sei macho? Baba vemwana ndo vakamhangara, havamo mudare, vobva vamirirwa nasekuru. Zvinozodii? Zvakaitika mambo ndezvekudai. Uyu mwana wangu muridzi wemwana chaiye akauya nehadzimai vake vakauya vakamhangara nyaya. Vamhangara nyaya, hamenoti vakazofamba sei pakutaurirana zvichisvikawo kwandiri. Mwana wangu muridzi wemwana anga akunjenga njenga. Uyu munyinyi akazonyoreswa nemuroora. Munyinyi ndiani apa? Tapiro. Mwana wenyu baba Olinda ndivanonzani? Obey. Obey ani? Mabhutsu. Asiri uyo ari munomu? Ndiye auya nhasi nhasi achiuya. Pamusoro pamuzvitaura nhau yakataurwa takaita munhu kuti tichakubvunza kuti toifambisa sei. Tivati takonana nehadzimai vangu tikati zvino hatitangi kumhan'ara nhau itisina kugara pasi tanzwanana. Wakabva wataura kuti iwewe haukwanisi kusumudza murume kuti zvino toda kupiwa pfuma. Tada kupiwa pfuma, ndakada kuedza kuti usumudza murume ndakati zvino iwewe ndatigare pasi nanatezvana vedu apa. Yakati zvino ndokwanisa kusumudza ane protection order yainayo yaanondisenzesera inini ndakada kusumudza musoro kuti nditaure kusababa. Saka ndakabva ndati zvino kana zviro zvawafunga akabva enda kune munin'ina wangu aibva uya pamhang'ari. Auya kuzoti amhang'ari nemunin'ina wangu. Ndopa zvese zvavaipambisa nemunin'ina wangu. Nhasi ndopawanzi ndatozoudzwa unzvini iwe nhau idi kudaro. Inini nemukwasha ndikuwirirana. Mwana akatorwa naamai kumukwasha. Havana kunetsanana kuita sei. Atorwa auya pamba. Ndakavabvunza ndati mwana auyirei pamba. Nawe kuti zvino Iwo nhadzimai yako muri kugarisana? Ndokumbirawo. Ndotova nemunhu wari kugarisana pane makakatanwa siku. Nekuda kuti inini ndine munhukadzi. Kuti nditore munhukadzi ndiye akati nditore munhukadzi. Nekuda kuti pane makakatana. Iye pari zvozvizvi handiti mwana nemurume wake havasi kunetsana. Murume wacho ari kuda mwana mukadzi wake ndadzokere kumba. Ndo pane kusiyana nekuti zvino pari nhasi mwana ari kuteerera zvitaura amai. Mwana ari kupi? Mwana ari kuno nhasi uyu. Ari kukumba, ari kugara kumba. Ari kugara kumba kupi? Kumba kwangu inini kwakatorwa naamai.
Yakatorwa naamai mudzimai wako iyoyo. Wamisa kuti mukwasha auye arori. Chikonzero chavaimutorera chanzi. Handizivi ndo chaanokwanisa kuti vataure kuti zvini vakati vanoda rori. Mukwasha akawaila baba vake pamberi pangu inini ambuya. Hongu pari zvinezvi handina chandinacho hapana chandikubata zvinezvi. Tongati nemuti handinayo ndiaitombosenzesa mukwasha. Asenzesa mukwasha haana chainacho ndaitombosenza naye kumaini kwangu. Haana chainacho. Asi vakamudhimanda zvika ndinoda rora. Mukwasha kana iyo angu atezvera vangamupunga yanomupfurira. Amupunga wakati zvindazvinzwa zvamataura. Ndinotsvaga chipfuma. Asi ndo pari zvinezvi kuti zvini musha wemwana wangu waparara nekuda kuti zvini akatorwa mukwasha hakwasi kutsvaga pfuma asina mwana wangu. Mukwasha wacho ari kupa. Aripo. Wabereki vemukwasha wari. Afuima ndinoimba kuti taura nyuma kagara ndagara ndinogara pasi ndinashokwa nauro naakunda yavangwa ndichokwadi ndakangoona mura ati abuda munhu ndakashaaika sei ndakatwara mwana ndakati handiititei tinoti chichaitika ndakasvika mukati musha wakukunda yavangu Zvakanaka. Iwo wabuda kumba chirudzi. Ichi chakaita kuti ndibude kumba ndiende kumba kwedu. Mama asira wakauya kuzonditora. Ini ndakasimuka ndega ndikasvika kuenda kumba ndikonosoro. Nyaya inetsamba mangu inini. Kune musikana webasa anoshandira amweni vangu. Akauya kumba kwangu ndobva achiona TV. Akabva kumba kwangu zvekuma past 10 manheru. Ini ndakatonge ndararambira pasofa. Ndobva atondimutsa nditi mainini ndakuenda. Ndobva ndakatotora mwana wangu chiti ndinomwaridzira mubedroom tirari. Musikana webasa ndopa akadzoka. Ndobva nditi mainini panze pane murume amhanya panze. Ndikati murume amhanya abva kupi? Zvikanzi pane murume amhanya akadai. Ndikati kwenga imi muri kubva pana pamai manje wani murume watisina kuona. Ndikati zvino kana muri kuti maona murume ini chindimirewo nditore mwana wangu ndibvise washeni yangu iri panze tiende tinorara pamwe chete kumba kwamwene wangu ko. Ndopakanditi manje ndosvika mvura yangu yapora kumba. Ndopa ndakasanga ndabvisa washeni yangu ndaratira mwana wangu atatonorara pana amwene wangu ko. Ndopa ndakati amai kuziva chindipaiwo foni yenyu ndikudzi baba nezvaitika kuno nekuti nyaya idzi magariro andinongoita pana pandinomaziva dzinozosvika nepasiripo. Ndopa akandipa foni yamusikana wayo ndobva ndatanga kufona foni yabanini yairamba foni yangu. Ndobva ndakakandira meseji ndikati hello banini ndimainini ndoda kutaura nemi. Havana kufona. Ndipo akazofona kumapasti 12 dzemanheru. Ndikati banini amai kuziva vari kuva nemurume wavaona amhanya panze. Saka ndati ndisandapedza kubva dzinanguri vakanga vakata foni. Ndobva wakanda meseji kufoni yemusikana webasa zvikanzi inga henyu. Ndopa ndakabva ndarara. Musikana webasa ndipo akabva abuda achiti inini ndanzi natino ndiuye kumusoro. Atori nenhumbu yanayo yaiti ndiye munini waava. Ndobva atobuda. Ndatosara ndakarara nemumwe muzukuru wandakanga ndakarara. Iye musikana webasa. Ndobva ndatosara ndakarara mboma. Mangwana makuseni ndobva ndamuka. Ndobva ndatodzokera kumba ndatotsvaira zvangu kumba. Dheti ndopa wakabva watosvika kumba. Vachibva unotsvagirwa nini wangu nzvimbo kwanyakudya. Pandakafana ndikati dhedhi amai kuziva vari kutora nemunhu wakaona panapo. So manje mudairiro waita bani handichazive kuti vane mashoko avakaudzwa here naamai kuziva nokuti madauriro avari kutaura kuti vane mashoko avakatoita sei avakatonzwa. Vakabva vakata foni yangu. Tonadete kwenga zvakatooma. Alright nozotudza kuti zvine zvakamira sei. Pandati pana pachina ndomborino chekutobika. Chinda ndifambe tibva tatongoenda tese kumba. Ndatoenda tese kumba kana mama. Madoka ndatodzoka kumba. Ndatobika sadza rangu nevana vemurume wangu 3 vandogara navo plus wangu wechi4 wacho. Tatobika sadza paya totoona TV tiri munhu. Vakabva vasvika vakadungamidzana nemusikana webasa. Ndopakati nyaya iyi haitotitaurire munhu handei tinotaura mubedroom. Ndopa tikaenda mubedroom yane musikana webasa uyu. Ndobva banini ndobva nditi amainini taure nyaya yenyu. Ndikati kweni munogoda kunditaure nyaya ipi nekuti kutondikata chitototi nyaya dzese maitodziziva. Amai kuziva ndinotokwanisa kutsanangura nyaya dzenyu. Zvikanzi amai kuziva ini ndakauya kuno kumanheru. Ndopa ndakasvika dhora amainini rakashama.
mune murume akajamba mbomo asina bhutsu, ndobva ajamba murume uyu ndobva atiza. Ndakati ametiza taurei nyaya yamakuita netauro yamamuchimboita kumashure kwese kuenga zvazvaita sei zvasiyana. Mutauro wenyu wamuri kuita ndokuvake kandi ndokuparadza. Nekuti mutauro wamakuita makutaura kuti mba mangu mabuda muchikomba chabudamo. Zvikanzi hehe nekuti munhu yakatobuda mba muno masina bhutsu. Ndobva amatotanga kutotaura amainene mbo makazoutiza murume anga asina bhutsu amainene kwako abvunza murume uyu ndobva atotiza asina bhutsu takazomutsvaga takumuona murume. Ndikati alright ava ndikabva kuti amekuza uraita zvinzoshinemba kwenyu. Kati abane nechindiudziye kuti muri kuti kudii. Nekuti nyaya yekutaura naamekuza isi nyaya yekuti unotamba nayo. Saka muri kuti kudii nenyaya iyi. Ndopakabva nditi hapana. Ndikati kana imi muri kuti hapana hamuna chayambo kutaura. Madi kuchiudza hama dzangu inini. Hama dzangu dzozviziva kuti kuno kumadibatira chikomba. Nekuti ukatoona munhu achitotaura zvikuru kuti ane proof yekuratidza kuti chikomba chakabuda mumba. Either akatora bhutsu dzacho idzodzo dzemunhu akabuda mumba kana kuti akatora picture yemunhu akabuda mumba. Saka zvamuchikomba zvakabuda chisina bhutsu ichi, bhutsu dzacho dziri kupi? Nditobvunza musikana iyeyo basa nokuti ndiye akataura kuti mumba mangu makabuda chikomba. Ari kupi musikana uyu? Haana kuuya panapa. Ino pandakanoti inini kumba kwangu nemurume wangu chete kwanga pasisina kugarisana. Pandakanoti dedza ana tete vangu vazviziva. Akabva aramba. Zvakaitika chitatu yachibva yachina. Friday yacho pandakati ini ndakwenda ndinoudza hangu tete vangu vekwamutonda kuti ndozvaitika kuno kuzoitira mangwana yedzidzikanidzi. Akaramba kuti ndibude. Ndo pandakabva ndazofonera. Zvakaitika here nayo ndo zvakaitika. Iwe sekutaura kwavari kuita nekuti ini ndanga ndisipa ndomatsananguro wakaita sei andakasoitwa. Matsananguro wakasoitwa nani? Pamusoro imama inini ndakabuda kumba unosa 20 December tichienda kukariba. Ndaenda kukariba ndakunodzoka tanda mukaroni ava ndipo vakandifonera zvanzi baba nene mumba murunzi mabuda munhu. Ndakuti munhu amekuza ndokazanyanya kuti mumba mabuda munhu. Mumba murunzi mabuda munhu amhanya nemumagadheni kwasanganzara anapo. Ndakatoti hainga zvenyu ndinofuna yangu yanga yapera kuti inga zvenyu zvichireva kuti nekuti kutaura kwandaita ini ndasingatoziva kuti ini vaziva ndiri kuuya. Inga zvenyu zvichireva kuti kudii? Ini ndakataura kuti inga zvenyu matsaranguva achoparoni ndoanza ndakapindura kuti iwo zvichireva kuti kudii kwauri? Nekuti ini zvakatondiremera kuti mumba murunzi mabuda munhu imumba macho murunzi makavhurwa dhoo vari kuwaridzira mwana pasi iye munhu wanoita kuti varangwa havana kumuona. Saka nhasiwo pfungwa dzako dziri kuti kudii? Inini sekutaura kwandakaita mambo kune madzimai angu ndakati ndakati madzimai ndadzoka nyaya iri kuitika ndeyekuti tarisai ndakadhirenwa dhiziri kurori musoroko pamwe matsotsi handizivi. Iwewe nyaya ingatisiyani nayo handichada kuinzwa mauzana musikana iwowo nyaya handiri kuita sefuti handiri kuinzwa. Chiro zvangopera zvakadaro kubva muna December wazazimbotaura ufu. Wakaroora here? Aiwa ndanisati. Wakangotora ndobva watongotanga kugarisana? Takangotora nawo tatorana darangobvisawo jira netsvaka rekuni. Mviri imwe 2021. 2021 taane 4 years. Wapena 4 years. Saka unoroora rini? Kuroora baba kuroora ishe ndiritori munzira yekutsvaga mari kuti ndiroore mhuri yangu. Mubvunzo wangu wati rini? Mama nyaya iripo ndekuti inini ndikukumbirawo kuti ndinobatanidza ndimbotsvagawo mari ndiroore mukadzi wangu nokuti mukadzi wangu ndiri kumuka. Unobatanidza kusvika rini? Mamba vari kubvunza kuti utaure zvakausunungukira kusvika sezvi zvangu zvakandiomerawo ndakasvikawo December kusvika mukrisimasi ndokwanisa kubatanidza mari kuti ndinoroora mukadzi wangu. kure Chikonzero chawaudzwa padare kuzuva ndeche? Hanzi tiri kuda kupfuma. Adaro ndiani? Ndatezvara wangu. Saka ukanzwa wabvunzwa mubvunzo uyo zvinoreva kuti kudii?
Zvinoreva kuti mukwashe ngodzeyeukawo. Sikaudzwa munamati wakuti December. Zvinhu zvokuti tinongosina kuzvitarisirawo kuti zvichatsambuka nenzira inenge iri padhuze. Usakaona kuti zvipoka mukana kuti unotsvaka-tsvakawo. Olinda murume wako nomuda? Ishe murume wangu nomuda. Asi ishe ndimama. Unonzi Mama Chinamura. Saka chakaita kuti usimuka uende kumba kwenyu chii? Ini kumba handina kusimuka ndiri kuenda zvamuchose. Asi tange ndati ndimbonofema mhepo idzi dzinoita mbotaramuka. Umbofema chii? Nekune murume wangu mumba mamusisina kugarisana. Aigona kungomuka usiku ogara pambedha. Dziri nyaya dzanzataura nemusikana webasa. Saka ndandisaziva kuti ari kundifungirei. Saka kana waenda kumba kwenyu zvaingofanira kuzongogadzirisika zvega paunozodzoka. Ndaitoiye semunhu murume unozvigadzirisawo. Nokuti yaitozviziva ndochikonzero kuti chaitoti ndibvepo. Aitozviziva. Semunhu womurume aifanira kuita sei? Aigadzirisawo, aizviziva, aigadzirisawo. Achigadzirisa chii? Iye akati achazvigadzirisa kuti nemusikana webasa wozvifambisa sei. Nokuti kumba kwacho kwangu kusagarike murume wangu wachona angangomuka ogara pambedha mumba macho make musisina mufaro, asi yaiti nyaya idzi dzemusikana webasa ngadziperi. Asi mumwoyo make nyaya idzi dzakange dzirimo noti foni yangu inini akabva atoiheka akabva aidhaivhita foni yangu kubva musi waitika nyaya dzemusikana webasa iyi akabva atodhaivhita foni yangu kubva medu kunge musisina kugarisana. Aive riini pazvakaitika zvinhu? Inini date handichanzozoti date rakange riri rini, asi ndinozoti musikana webasa musi wachaona munhu change musi anosa 3 January. Saka ubva 3 January kusvika pari nhasi kumba kwenyu? Ndakatomboti garei iko kwanyakuri. Dari kubva 3 January kusvika pari nhasi urikugara kupi? Ezvinezvi ndiri kumba kwanyakuri kanda kubva musi 3 January. Kumba kwamabhutsu. Handina kubva kwanyakuri musi 3 January. Ndakatobva muna February kwanyakudya. Kwemurume wako? Muna February musi wani? Zvekunana 16 nekuti birthday rangu ndakatotenga stovhu musi wa1 February. Musi webirthday rangu ndiri kwanyakudya wamba kumusi. Saka wane mwedzi uchigara kumba kwababa wako. Wakabva uchienda kumba kwababa wako murume wako akateera. Vakamboteera nababa natizvara vangu kumba kwachidavaenzi. Ndipo wakatosvika kumba kuna baba vangu naamai vangu. Ndipo wakatonzi nababa vangu, tarisai ini nyaya dziri kuitika idzi. Chimbounzaiwo kupfuma. Nditoshamisika baba vangu vari kuramba nasindari rimwe. Asi pavakatoteera atizvara vangu vakanga vari pamwe chete vakatonzi amukurungai mwana tikawanda mwanadu achisangana nemaproblems ari kusangana nawo. Chimbounzaiwo pashoma pamunapo kuti tione kuti mwana wedu munomuda. Pangaite sekuti baba muruti vari kuramba, asi vanonzi tapiwa mabhutsu ndibaba handiti. Saka baba havasi kuramba. Ndakutoda pfuma yangu. Ende mutemo unoti pfuma inobviswa. Saka iwe utazoda kudzokera kumba kwako rini? Ishe kana nhasi muti murume wangu ndomu. Saka zvoreva kuti hapana dare rekuroora rakambogarwa. Ndizvo? Iwe mabhutsu? Kuti hapana dare rekuroora rakambogarwa? Hapana. Manzwa zvataurwa namukurungai venyu nemukwasha wenyu? Hanzi chiina mukurungai venyu? Hanzi tiri kutsvaga. Komukwasha? Adaro ndakati ndiri kutsvaga. Munoti kudii nazvo izvi? Nguva yareba. Ndiri ndinokopana nazvo. Iwe zita unonzani? Ndonzi Force yaSinyakudya.
Atipe zuva rekunorora. Baba vanyakudya nemwana wenyu zviri pachena. Mukurungai wenyu ari kuti tazvinzwa kuti mukutsvaga, asi wakukumbira kuti muchimbovewo padhuze. Ndotova kuti nguva yaita sei? Nguva yareba. Vana vavandanana ava hapana chimbonyanyonetsa pavana vapi? Vana vanda kushirwa imba yakanaka. Nyika mambochina mhuri hadiwanhu vanorambana, hadiwanhu vanonetsana. Asi pangochemwadza mazuva anga awandisa. Dai madzoka padhuze maona chinomboendeswa iko. Kuroora hakuperi asi kuda kukura chitambudzwa. Saka ndo chemo chine ana mukurungai wenyu. Nokuti udii nazvo? Anongodzokai padhuze. aiwa ndizvofambira kuti makamutemuka vakaro zhamanyamayawo nemwana kuona kuti ndasvike mumusha waona mukuru muzipfumo mazuva kana asikakwanzi mazuva arebesa pautodzwa nefoseswa isa nditsoka Iwe wati wakafanirwa uchidhiraivha ubva ukaripa. Unoshanda uri driver uri chii? Aiwa handidhiraivha. So waive paya? Tave tine bhazi revapostori. Ndanditori sekondari. So unorarama nei? Ini tongoita zvingokiyakiyawo mumarori mubaba. Uchikiyakiya chii? Une kidzi kufamba uchikiyakiya marori? Zvatoita tingotiwo wakambozonziwo ezvi ndezvibare zvinezvi ndandine mota yababa yandandishandisa. Ndiyatotakurisa majini. Mudzimai wako kutanga takasiyana tatonyenguva tasiyana. Wangu wavo vakatoenda ndatoroora madzimai. Ndati wakanga waroora here? Aiwa takasiyana. Saka madzimai agona kushungurudzwa kuti kavoenda koya mumwe. Zvingarambike here? Handifanira vamwe vakashungurudzwa vakaenda pasina roora rambiswa yapo. Zvinorambike here roora ranogona kungoshungurudzwa kuti akaenda roora risina kubviswa. Mambo pamusoro emambo. Inini mukadzi uyu handingati ndakamushungurudza akaenda. Mukadzi anotoyatsoda zvokuti ndikana ngosumuka ndingoenda kumba. Ava adzimai yangu mainena. Mukadzi kuti kutongosumuka zvitongoenda kumba handakana chikumbo naye kana kutotadzira naye kana kutotukana chahandisati. Kana makatomubvunza kubva tichizi tatorana pa4 years kana pfutseke yangu haizivi. Hanzi waimuka uchigara pamubhedha kusvikira mukadzi asanzwisise kuti urikufungei. Ndozvakaita kuti asimuke kuenda kumba kwavo. Ini mukadzi wangu achisumuka ndomba kwavo mambo. Ini ndakabuda neshamwari yangu irikukona kwe. Aiwa nerori yake kuenda kwaMurewa. Aenda kwaMurewa. Achibva atondisawira. Ini rodi kuenda kwaMurewa moti yangu haina mutera handizivi. Ndiperekedza rodi nderese ndinoiziva. Chiva taenda kwaMurewa kwekwe chiri chini. Tichidzoka Friday. Tadzoka Friday takasvika zvokuma. Pane izwi randabvunza ranoda kupindura. Ndabvunza izwi rekunzi waimuka pakati peusiku wogara pamubhedha. Zvakaita kuti mudzimai wako avhunduke kuti chii chaakuitika. Anoti iye aikubvunza wairamba wakanyarara usingadai. Ndokusvikira uyo aona akati zvichida ndogona kungode nawo ndopano rikaenda suduru. Mambo pane pamwe pekuti mumwe munhu wetorwara kana ndiwo miri wako omuka ogara. Handina ngonzi ndakati ndatenda nemukadzi ndomuka ndongogara pamubhedha ndisina chandatadzira nemukadzi. Womuka ogara uine mudzimai waunoda parutivi asingazivi kuti chakumutsa uchigara chii. Adini pawatotora ndakamuka ndichigara pamubhedha painhasi kubaziva. Taura chinzwe newewo Linda, chipo chaimboitika? Ishe akatonga kutomuka achigara pamubhedha. Inini chaenda toona kuti handichanzwisisi. Ndobva ndatoudza sekuru vangu kwamakumbi. Ndinoudza sekuru ndonyaya dziri kuitika chii kuno. Ndobva watonditi iwe time wabuda uchikuenda kuchitupa inga kuti waonana nagogo vako chii kuchitupa ikoko wadiki watsanangurira chii nyaya yako. Uyu ndopakabva bane ndopakabva waona maaudio angu ndichitaura nasekuru vangu kuWhatsApp. Ndopakabva watora foni yangu. Ndobva vatoti foni yangu vakuenda kunoiflasha kuchobva.
ndopandakabva ndatouya kumba ndobva ndatoudzaiwo dhedhi ndakatosvika vatoni munhu ndatoudza dhedhi nyaya zvino nyaya dzangu dzinogadzirwa sei. Ndakataura nasekuru wangu ndichivaudza magariro andakaita kumba, foni yangu vatori vaenda noflasha showground. Chikonzero chako chekutora foni yaOlinda iwo chachiri chei? Pamusoro imamo chakaita kuti nditore foni yaOlinda mabhutsu. Olinda gore rakapera akabva kumba achienda kwaChidainza. Into takasiyana gore rakapera akatoita gore rese ari kumba kwaChidainza aenda kubasa. Aenda kubasa kudaro akadzoka iye foni yake yanga ine namba dzavakomanda vake vanga vanawo kudaro kubasa kwanga ari. Azadaro foni ndo yaishandisa ari kubasa. Achidzoka ndakasomutengera rimwe line. Ndakati iwo line rangochishandisa kubasa iyi cheke ndakutori chikora ndari chikora. Asi namba dzedzi dzakaramba dziri mufoni mani make andinoona zvadaro namba dzedzi patagara kwakaita futi munhu akafona akaisa message kanzi yese Olinda mabhutsu. Ndakamutizve naiwo amai nene ko munhu ari kufona kuti yese Olinda mabhutsu ndiani. Zvakanzi namba dzangu idzi akadziwana amene akadziwana pai ini munhu yandimuzive chio ndataiwa pana chinonetsa tora dhora inotenga yatenga timufonere munhu iye chiva tamufonera munhu iye achibva toti ini sori zvako nditogara chifu here namba dzaOlinda ndakadziwana pagrupu. Ndakati nai mukadzi wangu kwewo namba dzako dzakaonga pagrupu uri kutengesa chiko pagrupu zvinonzi wo unowanika pagrupu. Andimona tadaro tagara futi pakari pakuzonzi mukadzi wangu ati nezvasumuka ati ndakuenda kumba. Wati iwewe Olinda akapedza gore rese achigara pamabhutsu? Gore rakapera rese anga ari kwamabhutsu. Saka hatiti gore rakapera rese. Saka ane masvondo mangani eguru achigara kumba kwako iwe? Ora igore rakapera paseri ichi mama. Akazodzoka rini kumba kwako? Ndakamutora musi wa1 January. Ndakatenda ndakatomufonera ndakatomutora ndakatonotora zvinhu zvake kwasa ndakaenda naye kumba kwanyamuna. Ndakatoenda kwamakumbe ndakandana nasekuru wangu ari kwamakumbe vakatodaiwa muzukuru kana watora mukadzi wako zvakanaka chienda munogara zvakanaka kumba chiva dabva uchienda kumba kwanyamuna. Saka ubva pawakamutora gore rapera rese 2025 mamuchigarisana sei? Kutaura chokwadi mama mukadzi wangu akati achibva kubasa abva kubasa ndakasvika ndakasomuti mukadzi wadzoka kuti ugare pamba asichaita iwewe ndakuchitorera huku ndandamutorera huku dzake 100 ndandamutengera chikafu chake masaga ake 8 echikafu. Ndakati iwewe chigara pano pamba uchichenga huku dzako. Kubvawo January yegore rakapera akapedzera huku dzakatopedzera kuburitsa December atabva uno. Ndizvo here naye Olinda? December unoyi achiperawo January chijamba January achibva anditi baba anene inini tarisaona vana vako vasina kubhadhara school fees zvinhu zvakakuomera inini bwana ndafunga kuenda kubasa. Ndakati mukadzi iwo wana zera rauri iwo utaura kuti uda kuenda kubasa zvakuti kuenda kubasa kwakutaura hazviiti. Tarisaona pana paJanuary December unoyonga une huku kubva gore rakapera pawangu waichengeta huku. Tarisaona property yako wakatotenga kubva January wakauya kusvika izvino watenga zvako zvikutoverenga zviri kusvika 6-7. Olinda une makore mangani? 19 years. Saka kuti uende kubasa unakodzera kuti uende kupi? Saka mwana uyo wakamutwa nemakore mangani? 16. Saka maane 3 years muchigara mese? Rimwe rago riri 4. Saka pa4 years apa ndipo makakwanisa kubvisa zvakare kuno nejira. Pamusoro imamo ndichitora mukadzi wangu Olinda ndakamutora anga achiri mudiki. Nyaya dzedu dzakatomboenda kumapurisa. Saka tongoti gore rese rekutanga rese taitonzvenga tichingorarama zvimwe zvezvekuti tasiri free. Gore rechipiri tumari twandanga ndinatwo twanga twapera ndanatonzi natozvara mukwasha zvinhu zvakaomera chimbotora mota iyi ushandise ndandashandisa mota yababa gore rese nehafu.
ndashandisa mota yegore rese nehafu yababa takagara rinenge gore nengozi takanyatsogara zvakanaka tisina kana kutakudzana kuti sei gore rakapera ndipakabvangu kuti wa ini ndafunga ndakuenda kubasa abva abuda abvaenda kubasa vanoita 9 months ari kubasa vaenda kubasa makanogara mugariro mukaenda kubasa muchibva mazodzoka ndichiri kuteerai muchidzoka tagara kumba tagara gore aungoenda kubasa ku ndaishanda kumubra chikaita kuti ndiende waishanda ndaishanda maupra uchishanda pai ndaita zvedheko zvedheko ndibva zvazvodi bani murume wangu akabva anditeera kubasa ndobva ndatomudza ndikati inini kunditeera kubasa wanditeera handiko asi andionodza kuti ndibve kumba kwenyu wakange wandidhama kuti ndibve kumba kwenyu akanga ane mumwe mukadzi wakanga akulojera kujirawo pamukati hama dzake akatouya kumaintroduction kumba uku inini ndiriko ndobva ndaona zera remunhu wacho yeye anga ari muhombe kwandiri ipa ndakanyatsoona kuti inini kuti ndigarisane nemunhu muhombe kwandiri azatenge chikafu akungogara ari kumukadzi yeye kwamukati kujirawo ipa ndakasimuka ndobva mwana wangu anga ane gore 2 ndobva ndatosimuka ndobva ndaenda kubasa ipa ndakatanga kushanda kumhombe saka iwe mumwe mukadzi wekwamukati wekujuraoro uyu ariko here ari ku akaenda musi wa 31 December musi wa 30 December iye mukadzi eyo akatonga achigara kwanyakudya ikoko aigara kwanyakudya ndobva musi wa 31 December ndopaakazoenda kwamukati wekujuraoro aiwa inini ndakaenda kubasa muna September last year mukadzi uyu ndopaakatanga kugara kwanyakudya achigara nemurume wangu ini ndaenda zvangu kubasa chikatototi ndibve chikonzo chikatonditi ndibve inyaya mukadzi yei anga achimurojera kwamukati ndopaakabva kwamukati achizogara kwanyakudya ini ndakubasa okay saka iwewe Phosius iwewe une magemu kaiwo pamusoro epambo inini chakatoti mukadzi uyu azonzi auya kumba apa madzimai angu achibuda achienda kubasa vanomboita 4 days aromba vanga vatokubasa but ino simba roro rekuti watsvaga mukadzi uyu auya pamba watsvaga uyu auya pamba wosimuka vachienda unenge uchirwa nepi chakatoti mukadzi vako unopakira zvausingakwanisi kumedza aiwa kwete handiti ukaona watora mango yese ukaipakira mukanwa unenge une zvivindika zvokuti ndogona kuimedza ukaona uchiti kune musikana ndakuda uyu ndakuda uyu ndakuda zviroti une zvivindi zvekuwachengeta apa zvorati vatatu vese ava hapana akaroorwa wokutanga akaenda haana kuroorwa olinda haana kuroorwa uyu akazouya uyu wechitatu uyu haana kuroorwa ndizvo uyu akaenda mama aiwa akanga aroorwa here wechitatu uyu haana kuroorwa kana kutoziva kwako wacho wakatenga usingatondiziva zvichida pamwe pane wechi4 kapapa kana wechi5 kana wechi6 wechi4 hapana mama asi chakaita kuti uyu wechitatu uyu hanzi anga atunga auya uyu ndakatomutora through mukadzi wangu aenda kubasa amai avo vaivanisira mwana negore 2 ndichigara ndine mwana negore 2 naiwe mabhutsu ndipeka ndisitira choreroora ndiroorerwe zvangu ini ndoda kuroorerwa iwo haudi ndipei ndisitira choreroora timupe inasuda kutangana muchaja ndoti mimi vana tezvara amuchaje roora rei mondiipa ndowanamupa ndowana achanga uchiti kucharoora rangu kuti unondipa roora rangu riini achiriziva kuti rabva kwatezvara rinobva kwamambo ndikamhanya ndikachaja roora inini mambo iyo mhuri ichigarisana kudai imimi vana baba muripo handisina ndatora basa renyu era mukandiratidza pezvenyu zvido zvenyu imi mondipa ndobva namupa inini ndiri kumupa yeuchidze kuti vana tezvara varuda roora ravo roora ravari kuda nderiri harina kubva kwandiri mambo rabva kuna vana tezvara vavo ini ndochimubvunza kuti unonipa roora rangu rini ndochiteerana naye iye Phosius nana baba vake kuti roora iroro riuye yati kunyora tuena reshe
Uzi kutaura kuri kuita Phosphorus ari kuti mukadzi wake anomuda anomunzwa. Olinda murume wako anomuda. Uzi chiri papa pane muswe uda kudamburwa ipa papa. Pane muswe uda kudamburwa wekuti mukaona bhoka achipinimidza muswe ka pane kwafungwa pane kwanzwikwa kuda kuenda. Handiti? Saka muswe iwoyo unoda kudamburwa iwowo kuti tizive patogumira kuziva kuti kana uchinge watora mwana wemunhu unoroora wochengeta wonzi baba mumba ende iye mudzimai kuti akupe ruremekedzoka hunga wakabvisa pfuma. Handiti? Nokuti kana uchingoti watora wekutanga watora wechipiri watora wechitatu hapana panotaurwa zvepfuma apa. Simba rekuvatora hariperi nekuti vese havana kana value, havana chiremerera kwauri, havana vanongori magaba uri kungotora weyogadzika kana usati ndiwotora uri gadzika kana washavedza worasa. Handiti? Ende mambo wotopiwa motikari nana atezwa ronzi kubatsirika noupenyu. Mari yavo batsirika uchanoroora atezwa raunoita girlfriend jurawo. Uzatezva ravari kuyanzwa kuti gandibatsire mukwasha wangu kuti agone kugarisana nemwana wangu zvakanaka. Kutokupa motikari utsvage kuzviraramisa. Uzipapa wega unofanira kutanga kutonzwa kutya. Tezvara mundipa motikari mwana wangu ndandaroora. Zvinoita here zvandiri kuita izvo? Handizvo? Kutotsika pachivanze chaipo zvotorema kuti pachivanze apa hapatsikike apa. Handiti? But nhasi uno nyaya dzatiri kunzwa munomu iwe wanzwa bhozi inyaya inogona kutenge itori nyaya yakagadzirwa yekunzi mumba maonekwa chikomba umo tobva tabuda chisina kupfeka bhutsu. Bhutsu dzacho tiratidzei as evidence yekuti mumba makabatwa chikomba. Bhutsu hadzipo. Handiti? Ko kana iri nyaya yaitogadzirwa nauyu Phosphorus nemusikana webasa kuti vabate Olinda nemhosva kuti pawanikwe nzira dzekunzi Olinda ndakubatira chikomba saka ndandichakuda. Hazvirambike izvo zvezvo. Hazvirambike izvo. Moreover tiri kunzwa nyaya yekunzi musikana webasa uyo ane nhumbi yemusha menyu futi. Handizvo? Pamwe nemusikana wayo pane zviri kutorongwa kuti ndibatsire kuti ndiite kuti Olinda abve pamusha pano. Toita sei regai timubatire chikomba, tomugadzirira chikomba. Because mhinduro yako wakapindura iwowo wakati inga zvenyu. Wakabvunzwa waiti inga zvenyu chii? Haunonopindura futi ipapo. Nekuti wanyatsonzwa meseji iwewe yabva kumudzimai wako kunzi sisi vati pane murume wavaona payadhi abuda mumba wama asina kupfeka. Murume wobva wapindura uchiti inga zvenyu. Wobva watoti zvatopera. Shoko iri rinofanira kuti seya tine mubvunzo. Handiti? Kana uri baba wemba waifanira kuenda kubvunza bvunzo yakati wandei yekuti uve nekunzwisisa. Ndiani mumwe aripo pamba ipapo? Ndiani mumwe aona zvaonekwa nasisi? Handiti? Kuti uve nekubvunzurudza kubate chokwadi. But sababa wemba wakangopindura mhinduro yekuti inga zvenyu. Zvoreva kuti nemamwe mashoko mashoko aya ekunzi pane abuda mumba asina kupfeka bhutsu mundangariro dzako wayatarisira. Pane zvarongwa kuti mashoko aya achauya. Saka hazvina kukupa kukahadzika. Handiti? Sababa wemba ukanzwa kuti mumba mangu mabuda chikomba andinovhunduka. Unani? Muri safe here kumba ikoko? Vana vari kupi? Ndiani aripo? Ndiani mumwe azviona? Mubvunzo yese yaunobvunza kai? But kushaya kuibvunza zvoreva kuti mundangariro mako pane zvawanga uchitarisira kuti pane zvatakaronga zviyeriwa redu rabata. Pataurika mashoko ekunzi mufoni maOlinda mamune phone number dzevamwe vakomana vake vaidana navo. Mamanzwa? Tarisiro yamambo inoti kana uchinge watora mudzimai wako iwewe ndiwe baba wemba watora zvese. Handi? Mashoko ekuti tizoudzwa kunzi vakomana vake vaimbodanana nawo mashoko iwayo hachakavanzwa. Kana baba watora mudzimai wako mupa mutemo wako maakugarisana zvekumashure kuti wataziva kuti tabvisa. Saka kana uri baba wemba womboti fambe wotanga kuyeutidza mudzimai wako kuti mufoni mako mune phone number dzemukomana waimbodana naye. Uri kuudza kuti uri kutiudza kuti kudia.
Ngura pane kamwe kapfungwa kari mumusoro mako kauri kufamba uinapo kekuzoti unenge uchiti apa ndipo pandakakubatira pandakubatira pakuti uchaziva iwo kuti wangaona pokadana nhiki bhodana nhiki bhodana nhiki. Saka nechikonzero chevakomana ivavo ndofungidzira kuti muchiri kudanana saka ndichakuda. Saka regai ndipedzise ndichidai, iwewe Obey Mabhutsu ndiwe baba vemwana uyu, handiti adzimai avo vari kupa. Chinhu chekutanga, imi muri vaviri munofanira kutaura izwi rimwe chete. Iwewe Mabhutsu ndiwe baba vemba, ndiwe unotarisira kuchaja pfuma pamwana musikana wako, kwete kuti mudzimai wako ndiye anosimuka kuti ari kuda kutsvaga roora raOlinda. Iwewe sababa obva wadzokera kumashure obva wati aiwa ina handipo, mudzimai wangu ari kuronga nemunin'ina wangu. Izvozvo hatizvitarisire izvozvo. Kana mine dzenyu dzamusingawirirane mimi, idzodzo hadzinei naOlinda. Mazvinzwa? Kusawirirana kwako nemudzimai wako hazvinei naOlinda, handiti? Imi muri vaviri mukaratidza mukwasha wayo kuti munopota muchipesana kudaiwo, muri kuputsa imba iyi. Murundinzwa? Baba naamai musaite hunhu hunoputsa imba yevana. Imimi baba naamai batanai pachinhu chimwe chete chinozikanwa nemuroora wenyu nemukwasha wenyu kuti ndo chabva kuna baba ndo chabva kuna amai. Mukwasha haana mukaha waanofanira kuona pakati penyu muri vaviri. Iwewe Mabhutsu wena unogara pasi nana baba wako nemudzimai wako, munyore roora renyu pasi, mondiunzira roora renyu pano, modzoka zvakare. Handisi kuda kuchaja roora renyu, handisi kuda kutora basa reubaba, richajei imimi, nekuti mwana wesikana wenyu ati murume wake anomuda, mukomana ati musikana wake anomuda, handiti? Saka inini samambo kana ndaakuuya kandoita sekuti inini ndaakutora masimba enyu, simba ramai ndatora, simba rababa ndatora, ndobva ndataura zvandataura. Imimi kuti muchawana chigaro chenyu paimba yevana venyu, hamusisina chigaro chenyu. Saka ndoda kukudzorerai chigaro chenyu paimba yemukwasha wenyu, imba yemwana wenyu. Monyora pasi zvamuri kuda paroora renyu, manyora pasi modzoka kuno kudare. Iwewe mukwasha nana baba wako, basa renyu randiri kukutumai nderekuti muende kunotsvaga roora, mubvise roora, ndokuti uti ndine mudzimai, handiti? Baba kuti uti ndine mudzimai uite simba rekunongedzera kuti uyu mudzimai wangu, zvinobvira pakuroora. Ende mudzimai haatorwe murodhi. Mudzimai harisi gwavha ratinongotema murodhi tongoti taona muti one magwavha aibva ndototema ndototi ndaakudya, kwete, handizvo. Mudzimai anopiwa, handiti? Unopiwa mudzimai nemubereki wake. Kana wapiwa ndokuti utaure shoko rekuti uyu mudzimai wangu, nekuti wakapiwa nemubereki wake. Ndati mudzimai harisi gwavha raunondotema pamugwagwa wotongotanga kutodya uchitofamba. Saka ndoda kukubvisa iwewe patsika yekutora Olinda segwavha repamugwagwa. Tezvara vanondipa roora ndobva ndakupa, iwewe wozadzikisa roora iroro. Inini mambo ndendakakuisa ziso ndiri kure. Kana watadza kuzviita, ndine kodzero yekuyadzora nyangwe mombe dzababa vako, nyangwe mota yababa vako, ndinoitora ndobvisa roora racho ndirini. Roora itsika, ende kana iri tsika icommitment, handiti? Chinhu chinonzi commitment ka, tinofanira kungochizadzikisa tisingatsutsumwe, ndisingarwadziwi kuti ndazviitirei. Kana munhu wanzi roora rakadai haufaniri kurwadziwa, unofanira kurigamuchira nemufaro. The moment yaunogamuchira roora rawanzi ubvise nemufaro, nyangwe imba yacho inoita upenyu. Ukangodzingara wagamuchira roora rako uine kutsutsumwa mukati, imba iyo haina kwainoenda iyo. Chekutanga gamuchira une mufaro, ende kana wagamuchira une mufaro, gombo rino racho rinouya, nekuti rinowana pekugara. Kana mwoyo mako muine kutsutsumwa kuti zvaitirwei, kana makomborero acho haana pekugara, ende hauye. Chona inoti chara chimwe hachitswanyeinde kana uchinge waroora mavaviri, handiti? Taakutarisira kuti simba rawanda, taafanira kutarisira kuti imba yakufanira kumira nekuti mavaviri mumba maakubatsirana papfungwa.
Nyaya yekuti vanhu muri mumba mumwe munhu anomuka achiita sekuti ane pfungwa dzaainadzo dzaasingadurire mumwe wake, hadzina zvazvinoshanda izvi. Zvimaruva enyika siyanai nazvo comrade. Zvimaruva enyika izvi siyanai nazvo izvi. Chinhu chatoziva chinoteera maruva enyika chimwe chete inyuchi chete. Asi kana yateera maruva acho inonogadzira uchi. Handizvo? Inoti ikabatapo ibatapo ichinogadzira uchi. Chibatape asi haikanganwe kune mukoko. Nyangwe ikaenda kune zvakadii inodzokera kumukoko ichizati iri kugadzira uchi. Saka zvino imimi kana mada kuteedzera kuita maruva enyika kuti apabate aiwa kwete hatidaro. Ndipei roora ndimupe. Kana zvanetsa mondiudza ndobata shamhu yangu toteera. Tezvara hani muri kuzvinzwa? Vakuru ngai, muzvinzwa kai? Aiwa ndatenda ndataurisa. Ndikumbira amai ndati garai pasi nemurume wenyu nevemhuri munyore roora renyu. Pane zvana amai zvinonyorwa ipapa zvinoda imimi. Ende hazvinyorwe musipo. Rundinzwa? Itai izvozvo izvo. Ndiregere kuchaja roora pano. Ndikachaja roora pano ndakutorerai simba muri vapenyu. Handisikuda kutora simba renyu. Itai basa renyu. Ini ndouya kuzomira nemi kuti mupihwe roora renyu. Tine mubvunzo here apa? Ndina mubvunzo. Taurai. Ndinoda kuti kuna mukurungai wangu ndoda kuvhunza kuti pavakanetsana vanavo mukwasha wangu akauya nemwana vakandibvunza saamai kuti tese nababa ndikakupindurai kuti chii baba neni ndipupurire chokwadi chakasafanira. Handichada kuti handisuda kutenderai kuti mubvunzane nemukwasha wenyu munomu. Baba neni ndava. Mimbura amai kwaari. Ndachireva kuti ava baba ivo baba vake havandinyebera kuti chiri kutaurwa chokwadi ndapapati vakatouya ndikatovati toranai nemhuri yenyu munotaurirana muwirirani inini pambasukanyana mambo wangu atoumba vapedzi handiti vakubatanidzai misamba vautendai moita chinhu chimwe chete musazoita mazuva anopesana nziva nemukwasha handiti vakachenda mogara pasi semhuri amai muripo baba varipo muchironga zvipfuma yani ipfuma yenyu mukwasha nemwana wenyu vapupura kuti vanodanana papi vandanana pano handiti mambo vangu atoumba vapedza kudhara. So ngaisadzokere kumashure muri mhuri imwe chete. Mucharamba muri mhuri imwe chete paane vana handiti toda mugare nekudanana nerudo. Kana pakaita zvamboitika ngazvipere tange kuenda mberi topafadza imba yevana. Vachingoteere matsika matsoka dzamambo. Fosi hazvinambiya vake pane pavasingasangani pane mashoko avasingataurana handiti. Imimi nababa vaFosiasi pane pamusingasvike pane mashoko amusingataurana handiti. Zviri mutsika dzedu kaizvo. Ende miganhu iyoyo yakakosha inofanira kuremekedzwa sezvairi. Haibvunzwe kuti zvaitirwei. Miganhu iyoyo ngairemekedzwe sezvairi nekuti kuicharika kuenda kunotanangira imba yevana. Vanozonetsana mangwana pamusoro pezvinenge zvaitika kwamuri vabereki isusu tese ngatitsigirei imba iyi kuti imire. Ndoredu basa. Hatina chatinofanira kuenda tichinobata chidhina tichibvisa pamba apa kuti imba idone. Chedu kutsigira chete handiti. Varidzi vemoto uri kubvira ndava ndo varidzi vechoto. Chedu kukunidzira kuti poto iyo irambe ichibvira. Chete. Tikatsigira imba iyi inomira. Asi tikawana mashoko atinotaura kuseri imba iyi inofa. Zvimwe zvacho tofanira kunzwa tsitsi, tofanira kunzwa kuzvibvunza kuti kana tichimira kuombera maoko dzimba dzichiputsika tiri kuitei. Chiri kushoreka ipapo hunhu hwedu netsika dzedu sevana veZimbabwe. Chete handiti. Tese takabva kudzimba dzanzina baba naamai. Nepo tinofanira kuwanikwa tichitsigira imba ina baba naamai kuti imire. Ndokuti tinzi tine mhuri, ndokuti tinzi tine hunhu. Zvinhu izvozvo zvikabva patiri hatisisiri vanhu. Chinobatanidza vanhu hunhu netsika. Zvikabva patiri hatichazikanwa kuti taachii. Saka ndaramba mashoko enyu amai kwete nekuti handina nzeve. Asi ndiri kuti ndinoda kuramba ndakachengetedza miganhu inofanira kuwanikwa pakati penyu naFosiasi.
miganho inofanira kuwanikwa pakati penyu namukurungai venyu kuti tipanane ruremekedzo rurimo runowanikwa mutsika dzedu sevashona. Ndapedza mazvita. Kudzoka kwenyu dare rinogara mazuva edare munaziva. Kupedza kwenyu imi vana mabhutsu kuronga zvamuri kuronga. Kana mukatopedza mangwana patinogara dare uyai. Handiti? Kana ndaona musina kuuya kusada kwenyu. Asi ndikaona musina kudzoka nguva yakarebesa. Mukanzwa ndakukutsvagai handisi kukutsvagai ndichifara. Ndikukutsvagirai chinangwa chekutsamwa kuti hamusi kuda kuti imba yevana ivakike. Saka sevanhu vandatuma kuti itai kuti imba yevana ivakike, hazvifaniri kutora svondo mbiri musina kugara pasi kuti muite zvandataura panapa. Iwewe dzokera kumba kwako tichiita zvatiri kuita. Patricia Napazi from Ngandu village. Sanangula Makom. Agare in first. Patricia Ngandu. Patricia ani nyaye illegal parceling of state land. Pane musha wangu wakiwa ipapo. Tukaturu wakiwa iye ndiye makaita zvekuti munhu akabva nharaunda yegokwe auye achigara achitanga kuvaka pamusha papatricia. Patricia hanzi makatengesa ivhu kai? Makatengesa ivhu ramambo? Ndizvo? Kwete, handina kutengesa. Chii chakaitika? Tsanangurirai dai. Ndakapa sekuru wangu pamunda wangu inini pantori nomusha womuzukuru wangu. Sekuru wangu akangwanzwa achaita sabo kumang'ando. Saka vaitwa kabva kugokwe uswa chirara nevana. Saka vana vakasvika kukomberenda kuna baba vavo. Vakati aiwa hama yenyu iri kuuya iri kuuya usiku tichikanganisa kurara. Vakati sekuru hamungasipuke pekurara. Ndini mundo wandinawo. Regai ndikupepa diki diki pekuti munongoisa kamba kekuti mungosiyawo hope. Sekuru vakati pakanaka muzukuru. Ndikati saka regai titaise ndinodaidza komiti. Ndivaratidze pandoda kukupepa diki diki sekuru. Ndakadaidza komiti yemumusha. Vakauya vakaona kanzvimbo kacho kandanga ndichipa sekuru. Vakanyora maminitsi avo. Vakatora maminitsi vavo vekomiti. Vakaendesa kwaheadman. Maminitsi acho kwaheadman ndokwavakaenda nawo. Saka sekuru ndikati sekuru tungodunhurai padiki diki pamuda kuvaka kamba kenyu kacho kekuti murare. Saka sekuru vakasimuka vakaenda ipapo pakanzvimbo ikako. Vakanhonga nhonga zvidhina zvakanga zvakatopaimwa nevamwe vanhu. Vakachera ivhu repachuru. Vakatanga kuchera foundation yavo. Vasati vambopedza kuvaka takaona handizo sokundakaona makore mari tigara musha. Takaona Livingstone kunaka. Livingstone kunaka. Livingstone kunaka. Auya nemasamoni pamba pamwe. Zvikanzi tikutsvagawo Sylvester Tigere. Tanzwa kuti pane pari kuvakiwa. Tikati pamanzwa kuti pari kuvakiwa nani. Zvikanzi aiwa titaure. Zvikanzi nemunhu akamupa wacho tiri kumutsvaga futi. Ndikati munhu akapa munhu yendini. Zvikanzi aiwa matosungwa. Ndikati ndasungwa nei. Zvikanzi kuti makapa munhu munda zvisiri pamutemo akatanga kuvaka. Ndikati aiwa ndakatora komiti ende handina kutomupa. Ndakatomupa pekuti angovaka kamba avake sezvakanga akuda kugadzirwa usabhuku. Ndisekuru vangu asi munhu. Ndisekuru vangu chaiwo chaiwo. Zvikanzi saka takukupai masamoni. Tozomuzouya kudare musi wa21. Zvikanzi hande tinoona pavari kuvaka. Takasimudzana nemunhu yeye. Tikaenda panguva choka pacho zvikanzi kwakaona pakasango pakadai ndiani. Ndati anhu ine hatizive. Ini handitomboziva. Ini ndakapa sekuru vangu handisi kuramba. Ndikati semoni vari kutovaka kana foti yacho ndinayo. One vari kutovaka netomadhaka chaitwa. Tikanzi alright. Saka tozosangana tozokuona koti musi wa21. Maminitsi acho aripi munhu akanyorwa maminitsi akaenda kuna nawo. Ndinawo.
Saka sekuru wenyu varipi? Ndiri Ava pano. magara. Ndevanu? Ndiri Ava. pano. Zita ndiye? Sylvester Tigere. Sylvester Tigere. Padare kana mune zvamungada kuziva ukabvunza Sylvester Tigere aripo nyakupiwa nzvimbo. Nzvimbo yakura zvakadii? Inokwana kuda kuita haizosviki eka zvakadiki. Haizokwani eka. Because pauviri hwenyu hapana ane mvumo yekupa munhu nzvimbo yekugara. Dai makaziva kuti Sylvester ari kuda pekugara achibva kwaaibva, nyaya iyoyo yaifana kukurukurwa yobva muvillage yoenda kwaheadman yosvika kwamambo pasina chati chatanga kuitwa ipapo. Sylvester osvika pakugamuchirwa namambo, osvika pakugamuchirwa nebazi rehurumende reGoromonzara DC, musina chamati matanga kuvaka ipapo. Kana izvozvo zvazoitwa zvapera zvose ndipo mozotanga kuti nenzvimbo. Asi nezvazviri nhasi nekuti makangobata tsamba iyi hazvirevi kuti munhu ane nzvimbo yaanokodzera kuvaka. Saka kuvaka kuri kuitwa apa zviri kunze kwemutemo. Chazoita kuti Sylvester imimi nhasi uno muti ndiye ada kugadzirwa usabhuku mumutsvagire musha chii? Zvabva nekupizvo? Zvakabva mumusha medu Mang'andu tikabva tikaenda kwaHeadman nemazita emunhu wataiti aite sabhuku, anga ari munin'ina wangu Thompson Gukwe, ndikati ndiye watingaite sabhuku. Headman vakati inini ndichatarisisa chimiro chemusha wenyu, tatiri vakomana 4 vekwaMang'andu. Chatarisisa chimiro chemusha wenyu, ndaona musha wenyu ndichaketa wandinoda ini. Iwo wakudzoka kuda kuzoita sabhuku wemusha uyu uchibva kupi? Handina kudzoka, indotowe munhu machinamoka. Aiwaka, chazoita kuti upiwe nzvimbo naPatricia iwo uri mugaro weMang'andu chii? Murimi varidzi vebhuku. Nzvimbo ina ndine dhunduru rababa vangu rakatorwa, so rinotone misha rigere vako. Rakatorwa nani? Rakatorwa nevekwaMunyanya. Nekwani? VekwaMunyanya. Vachiritora chirudzii? Rotova nedzimba 2. Pendura mubvunzo wangu. Tati vachiritora chirudzii? Vakaritora nokuti ini ndandisipo, baba vangu vakashayika. Saka vakaritora vakaita munda, vakabva vanin'ina vavo varipo nazvino. Saka ndaiti pandichagadzirirwa nyaya yedhunduru rababa vangu, ndo pandanda nemuzukuru musanowana pekugara muchifambira nyaya yedhunduru rababa wenyu. Ndo pakazobuda nyaya dzeusabhuku. Chekutanga ndaida dhunduru. Nyaya dzeusabhuku dzakazobuda, tikawirana mhuri tikatoisa pana Thompson. Pakuzonoti takuenda kwaHeadman ndo pakanochinjiwa kuti Thompson chazomboita kuti mutange kusarudza mumwe sabhuku chiya. Zvakasarudzwa naHeadman. Sabhuku aivepo akashaya. Saka sabhuku akanga aripo akanga afanira kubata bhuku rasekuru daAng'andu. Ang'andu ndisekuru vedu baba vamai vedu. Ava ndibaba ndisekuru wavo. Mwana waAng'andu. Saka pakashaya Andrew Munyanya. Ndo pakanzi bhuku rakutudzoka. Mwana waAng'andu akambenga aenda kupi? Bhuku rakatusha kaparara ari kupi? Ndakurira kwasekuru kwaMai. Vakanga vasi baba wavo vakamboya vachifambira munda wavo. Ava vakanga vari kupendo kwavasvika. Saka baba havadzora kuda kuti vadzoke pamunda pavo. Ndobva vasvika, ndobva vasvikorohwa baba vavava naGodhi Munyanya. Ndobva vadzobva vachiti uku kwauno handichakukwanisa. Inini ndainibozorora ndozoti ndoenda. Gare tichizozwa kuti baba vaye valoerwa vakaita vakatofira uku baba wavo vakatofa uku varohwa naGodhi Munyanya vakutsirana. Vakafira kuGokwe kuri vari kubasa here? Vachigara kuGokwe here? Vane kumusha kuGokwe here chii? Vanga vachigara pamba, pandanga ndichigara indaigara pasekuru. Saka vachigara pai? Pamusha. Paruzevha. Sazvora une rumwe ruzevha kuGokwe? Mari. Une rumwe ruzevha kuGokwe? Pasekuru ndakapiwa nzvimbo iyi. Ndati une rumwe ruzevha kuGokwe here? Saka kana waita ruzevha kuGokwe kuno kuchiri kudei? Aiwa ndozvandandichiti
inini nezvazoitika izvi zvandivhiringidza ndasimudza maoko mambo kusarenda kuvaka musha handichavaki dundu rababa vangu handicharidi kuno handichawe nokuti ndapinzwa pakaoma. Wapinzwa pakaoma nana? Nemasamanisi. Masamanisi andirwadzisa nokuti ndandichifambira kuti pamwe ndiri kufambira zvemunda asi ndasvika pakunopara mhosva. No. Nyaya yenyu ka nzwisisai kuti munotaura nani anokupai mvumo ipi kuti muite zvamunoda kuita handiti. Hongu makaita zvakanaka zvokutanga kutaura nekomiti yemusha handiti. But apa hapazi ndipo panotangira nekupera nyaya ka, ndo painongotangira chete. Inotangira apa kayoenda kwaheadman uya kwamambo. Pasina chati chavakwa, pasina chati chabatwa. Imimi munosimuka muya kwamambo musanangura nyaya yenyu. Masanangura nyaya yenyu mambo woigamuchira. Kana mapiwa mvumo mochizoenderera mberi mochivakazve. Aiwa ipapo tikubvuma mambo kuti takakanganisa uyaziwe ivhu remachinambora nderani? Saka zvavaita izvi mambo chinambora vanga vaziva? Aiwa vanga vasina kuziva, vakangoti kutaura kwaakaita munin'ina kuti takaona kuti nyaya ingatotinetsa kuti sekuru ava vari kufambira nzvimbo yavo ava vekwamunyani vari kungoramba vakangomira chirega ndipe sekuru kwokuti vavati kana nkaona kamba kachoka handikungoti kambonzi kamba nemunhu anogara mumbe akadai kati kudunguka katokoto saka iwe muchemberewo wakangwarisa iwewe. Saka sei kusina kudzidzisa vanhu ava chokwadi voteera chokwadi voita chokwadi varege kupinda mumhosva? inini ndoendaidza kuti dhundu iroro racho rinotoone mwana ari pamberi ibva vakapiwa ikabva hariti dhundu patoo kapoto kowe kwamunyanya ava ndevekupa yokwamnyanya handikazive. Saka akapa dhunduru rababa vaSylvester ndiani akarigova? Ndamunyaniyo vakafa vachiva vari vekupi? amene kwavanobva samwe nemingiro kwana kudzoze kwenyu tinoswera kwamunyanya ndo vanga vari sabhuku kudhara sabhuku akafa kuti muzotanga kufambira usabhuku wakuitwa se wakufambirwa takati hativazive vanga vari vana sabhuku mumusha imomo varivo vakatofa kuti pazotanga kufambirwa nzi chii tenda kuti hazvisirizvo handiti. Chandikuona mamboka komiti ndo yakatadza kuadvaisa ava zvakanaka kuti zvataita zvimaminitsi aya zvatakwanisa kwava kwaheadman imbomirai kuvaka headman wofambisa mapepa kusvika asvike kwaanozosvika muzopiwa mvumo yekuita se yekuvaka. Ava vakangoti zvavaitirwa maminitsi nekomiti ava maikwacha vanogara kuno ichokwadi nekusaziva yagara kuno maikwacha patricia ava vanobva kugokwa so vanga vatofamba nyaya dzanga vaifambira vese vari vaviri ipapa paanyadzogara kumusha ipapa saka komiti anonyatsoita basa nemazvo kuti zvataita maminitsi achimbomirai kuvaka toaendesa kwaheadman vafambisa kusvika kwaita se kusvika kwaafambisa. Kana maitaura chokwadi zvatiri kunzwa kuti makabva matovhara musha wacho nemakabvisa zvitika ipapo handidai izvo zvamukudza mambo kuti mambo samanisira uya ndakabva ndatobvisa zvidhina ipapo ndakafushira fonje nacho ndakudzokera kumusha izvozvo vakatotaura vakatofushira neno ndakati sekuri nasada mumira pakati pendai ndokutotanga kwangu ende ndakatokanganisa handizivi mutemo ndinofanirwa kutodzidziswa kuti ndigozivawo kuti mutemo unofamba zvakadai zvakadai semunhu akutogara mumushawo. Saka ipapo mambo ndinofundisa kuti ndakatadza ndakangotora zvinhu simple ndisingazivi kuti zvinhu zvakaoma. Aiwa neno ndakatadza mambo kuti ndinovaka ndakuziva kuti ndinofanira kuteedza gwara ndakafunga kuti pamwe tatopedza izvo pane kunofanira kuendwa asi ndakakanzura handisiri vakabva vafushira zvidhina pasisina kamba katekako pangodzokera kuita pasango pakare. Endai mupedzise nyaya itaurai navagwindi. Vagwindi vanofanira kutumira komiti yavo iyo yaizoona nzvimbo iyi. Taurai navashumba vatumire komiti yavo izoona nzvimbo iyi. Kana komiti yashumba yanyora yaona nzvimbo iyi ndo vozopa marecommendations kuna mambo. Kana vapa marecommendations avo voya netsamba iyoyi zvoreva kuti shumba akapa marecommendations ake mushure mekuona vachakupai imwe tsamba handiti. Saka makuuya kwamambo netsamba iyi netsamba yabva kwaheadman shumba. ini wacho maindi ndakanzura ndasarenda ndiri kurwisana nevaning'ina vangu vaning'ina vokwang'ana saka ndikatozvika pakuisira ramushonga tikakuwadzana ndafungawo kudzokera boko aitokadi kana nzvimbo yacho ngaitireka kuvakwa zvaizvongogara zvakadaro because neni kugara matara handina kuzvijairira
handina kupara mhosva kunotondityisawo ndiri munhu anotya mhosva. Ndakasikatombozva ndangofunga kuti takagara mumusha zvandadai zvikuenda kukomiti ndatogona ndisingazivi kuti ndiri kutopara bhozi atarisai zviripo kapa nhai ambuya. Saka ndikubvuma mirai pakomiti iripo yese iri apa ka hapana sabhuku handiti ndizvozvo ka. Saka zvinoti ava vanhu vagari vemumusha vakangonyorawo asi kana tatarisana nemutemo ka havana mvumo yekunyora tsamba yavakanyora. Nekuti munhu anoita basa rehurumende achinyora chine chekuita neivhu anofanira kunge ari munhu akagadzwa zvichiteera mutemo handiti. Sabhuku anogadzwa zviri pamutemo mushure mekunge mambo varekomenda kuti sabhuku ngaagadzwe. Kana akanga agadzwa sabhuku iyeye amushandi wehurumende ndizvo. Saka akazenge akunyora tsamba akaidhinda sezvizvi zvoreva kuti tsamba yanyorwa ndobva yadhindwa neofisi yehurumende ndizvoka. Zvimwe chetezvo naEdwin Shumba mukanogara navo pasi vakatumira komiti yavo vakadhinda sezvizvi zvoreva kuti iofisi yehurumende yanyora kai handiti. Zvoya kuna mambo iofisi yehurumende zvakare. Shumba Edwin naSabhuku Ng'andu vese vanenge vari pasi pamambo Chinamora. Saka ava vanoita zvavanoita pasi asi vanozosvika nazvo kuna mambo. Mambo obva ati endererai mberi muite. Chatenderwa namambo kuti chiitwe hachisisina achachipikisa mudunhu handiti. Nekuti mambo ndo muridzi wedunhu ndo muridzi weivhu. Saka imimi musaore mwoyo nekuda kwezvakaitika izvi. Paringoda kuti mungopedzisa zvishomanana zvakasaririra. Kana iri nyaya yekunetsana kwenyu nevanin'ina venyu ka anoigadzisa zvakare ndimambo. Mambo ndo Shumba akaona kuti zvamunetsa zvokuapoinda sabhuku zvokuti vasarudze sabhuku anouya nayo kuna mambo. Mambo ndo ochizopenengura nyaya yenyu kusvikira pava nasabhuku ipapo. Nepo mukanga maita mapepe enyu munouya nawo kuna mambo pamwe chete navashumba. Vashumba voti uyu ndiye wandiri kurekomenda kuti aite sabhuku Ng'andu handiti. Saka musaoreswe mwoyo nekuda kwekudeedzwa kwamaitwa. Nhasi mauya kwamambo ndakutsanangurirai zvinoita. Zvoreva kuti chamuchasangana nacho kubva pari nhasi ndikange ndachibvunzwa anenge akubvunzai munoti mambo vari kuzviziva. Mambo vakatitsanangurira zvokuita. Chakunetsai munonifonera direct ndokupindurai. Musanetseke nekuti muti ndasarenda kwete handizvo. Hamuramwe musha wenyu nokuda kwaizvozvo izvo. Pedzisai zvoda kupedziswa. Kana nzvimbo iripo ichiita kuti muvake mugare movaka mogara motungamirira musha wenyu. Waninzwisa here Patricia? Zvinoitika ndezvekutika mukutungamirira kwatinoita tine vashandi vatinenge tinavo. Mupurisa wamambo aripo, iye kunaka yeye aripo, mushando wegoromonza RDC vanenge varimo vachiisa maziso avo mumusha. Vashandi vavo vanongoita basa ravo sekutumwa kwavakaita. Havana mvumo yekuzopa tendero yekuti izvi ngazviitwe. Chavanongoita vanotarisa kuti mutemo wateerwa here hauna vobva vasunga. Ndo basa ravo chete. Zvekuzoti chii chapiwa mvumo anozopa mvumo yeye ndimambo. Ndosaka ndati imimi pedzisai zvoda kupedziswa. Toonesana naIshe Shumba, taonesana kana ndazvitendera movaka. Hatidi varume vanoramwa nhando izvi. Endai munotaura navo. Handina chamanzwa chandakuti mhosva yenyu iri paichakati handina. Ndakokutsanangurirai pakakanganiswa nepanoda kugadziriswa handiti. Saka chikumbiro changu samambo ndechekuti gadzirisai panoda kugadziriswa. Mutore usabhuku hwenyu kana murimi munokodzera mutungamirire musha wenyu. Kwete kuita chiramwa chekuti mambo kusungwa kwandakaitwa nemupurisa wamambo ndatoramwa. Aiwa, vari kutaura ndivo mambo vari kukuudzai zvokuita. Ende sunungukai kuzviita. Chanetsa dzokai kuna mambo ndikutibatsirani. Ndotenda. Ndotenda.
uyo musikana yakangwarisa kana varamba ndinoita ndisa ndakuudzai ndomuziva akangwarisa musikana ndezvazvakuseya zvinhu zvichirasika iye nekungwara kwese kwaakaita kungwara ndangofurira munhu asi tiri kunowiranaa ava vasi kumabvuma kuti vakuda zvongodzokera handikutya vaning'ina handiti vaning'ina ndo ivo wakazoiswa sei-sabhuku apa wabva kuongoswika sabhuku ino mambo vataura handiti mutenda mambo havana kuuripisai vati kana kune zvamaronga kana zvamafunga izodzokai handiti nesu tiripo kuti kuudzai gwara chacha inotedzwa kuti mapepa aitese afambe zvakanaka mwari vakupire zvakanaka notikoda mutemo nomusaziva tiri vana vedu tokuda kudzidziswa special ini ndatotanga kugara mutambo toda kudzidziswa nopfuma zvese ndikadzidziswa pashoma nepashoma tinosvika pakuzviziva aiwa taura henyu zvimazvita